for tuning into Zim Newsbeat TV.
Dichikupa para senza para mvuto pamusoroi varidzi venzvimbo ino, vatungamiri venzvimbo ino, ndichitangira pana Sabhuku naChangamire, ndinoti pamusoroi ndikayangana mvuto ino ina Nyabezi, mvuto ino ina Profiti Stafeki. Ndacherechedza girazi rangu vazukuru, ndine zvakawanda zvandiri kucherechedza zvandiri kuona mukati menzvimbo ino. Ndiri kuona mune vanoita zvechivanhu, vanoita zveun'anga. Ndiri kuona zvekare pane vanoita zvechiprofita. Yana dunderero. Ufuna pata profita. Ndiri kuda kubata vaprofita vane mabasa akaipa muno muzamu. Unaona huyu mdau? Anza murikuona rapostori huyu. Anadansi bwino. Anza ane zuda lake rakanakisisa kwa. Senza ya Profita, ndakupatana nzako omba. Pamusoro hiyo Profita wangu. Ndakuda kutanga basa langu pano wa Profita na Profita ni mabasa akaipa ndichabata. Ine ndine mbasi ndina mvumo indatendera kuti ndiyafuna ndikakalipa ndikala tali pa maporo. Ini bezi tate guru tashu ndini waning'anga. Inozvikwanisa kuti kana yatsamwa inogarira zvombo zvemburugwa. Ndifuna kukoromotsa rapasha rakara padzuru. Hanzi ndiri kuda kukukoromotsera vakomana vakagara padenga. Umbavara? Marizo darangu. Uyo rapashiyo, uyo rawachi mboko jonga ngapari pano rapashi. Hanzi pani mukomana wandiri kuona uyo ane wachi muruoko anonzi jonga jongwe. Yakubara kunewe? Tama ngapara kuno. Hanzi uya kuna chikomana jongwe.
Hapa. Iko zvino. Ndikanapita kutali. Ndisati ndafambira mberi nematare. Ndiyamba kuti senza ndichikupa para mfumu. Ndichatanga svitsa yangu kuvatungamiri venzvimbo. Ndokumbira mvumo kuvatungamiri venzvimbo pamberi penyu mose kuti ndave kutanga basa rangu. Idari Sabu Wachi wakati yako ndakasimba watenzi chakuyamba jekunati kumba zako muntu usinatenga kale pansi chekutanga ndisati ndatanga kutaura ndinoda kuti munhu wese agare pasi nekuti takutaura chivana tifuna kuyamba teka manja kuna mfumu toda kutanga taisa maoko tose tinachangamire nekumhondoro agare pasi muntu wese Munhu ngagara pansi. Munhu wese ndagara pasi ko. Ngagara pasi ngakwachera kumigwa mwache. Asingade kugara pasi ngaende kumba kwavo. Kusara basi kwa wantu wankoyankomwe kuwantu wankwatama na tiu anango amozi na amozi penango marideri muna anango polisi ya wanu ndo aime awili atatu. Ndinoda vangasari vakamira vakomana vatate guru vanochengetedza homwe ya tate guru. Ndivo bedzi vangasari vakamira kana kuti aiwa mapurisa ya sabhuku kana vachengetiwo venzvimbo ino munogara nyi makamira makatora zvinzvimbo zvenyu zvekuchengetedza vanhu. Kureva tikwasa mfumu kukwachaira tikasa mfumu mirando ukupagari kumira tichikwazisa changamire imhosva kufamba uri pakafoni kako tiri panguva yekukwazisa changamire imhosva. Mamba fara mapanzwa here vazukuru moseko chiita tichitopa chinyakare ndi mfumu ari pafupi. Zvakanaka tinoda kutevedza tsika dzedu dzechivanhu. Mbumba chiteteriteri zvakanaka. Sabhuku yave nguva yenyu yekuti mutaurewo nemhuri kushandidzana natateguru kwakanaka. Tateguru varipo vachinzwa changamire varipo vachinzwa. Ayamba chitamanja kuna mfumu tiyambida kwasa mfumu. Musati matanga izvozvo zvose munotifanirwa kutanga maisa maoko kuna changamire. Mosvitsa dare kuna changamire. Tokwazisa changamire. pamusoro iteteguru pamusoro vanhu vese takukumbira tese tise maoko kuna changamire tikwadzise watenzi ewo manja machinda ai basi pamodzi zviri kusiyana mairi dikira iwe pamusoro ndiwe unza vantu kuti tifuna kuita manja katatu manja kachani vantu vadzive unongoti manja munango ari ndokwasa mfumo wo pasi pamwe chete vari kumhepo vamwe chete. Sabhuku tinokumbira kuti vanhu vese zvakazarura nzeve dzavo kuteerera munotanga mavaudza tichaombera maoko edu katatu sezvizvi tichitaura mashoko yakati kuna changamire vazive nhano dzekutevedzera. Urakadzwana ufumu nano tufuna kuchosa leo unoisa mabvi pasi ndiani akakugadza iwe Sabhuku naye pamusoro iwanu tinoisa manja kairi mutsika dzedu muno dzekwachimoyo tokwidza manja kuna atenzi madzimai muneso manja kairi nai hatiti papapa tete pamwe chete tese handitika saka indakugara pasi tokwidza manja kuna amhako handiti ndizvo richitwa takunotangoda chiurazoroera to ivanu kutoratidza kuti unozvigona chivanhu sei uda kunyepedzera kudzemwaira hatisai manja akwira makomo naichangamire anja sekuru
Mwaika. Anga machinga. Magadi. Aiwa tinofara tinokugachirai sekuru tinokugachirai. Wana mbuya ka. Mururi nemiridzo. Aiwa tinofara tinotenda nokuungana. Imba tinobatsirika padambudziko tikatera tsika dzedu. Chabwino. Tinozvitenda zvikuru. Ndikanari ndapita kutari. Tinotenda zvikuru. Ndifuna kubata mfumu pakamwa pang'ono. Zvakanaka ndisatenda mberi ndamboda kubata changamire muromo padiki. Kuribe rineo iribe mpondoro. Hapana dziko, hapana nharaunda, hapana dunhu risina mhondoro, mhepo yepasi. Ndifunawo pasi vadzigaro vabwere. Ndinokumbirawo kana dunzvi remhondoro yenzvimbo ino riuye tichingamidzane. Mfumu. Adunza weda hapo. Wampondoro kavalibe? Hatina kunge tawaranza panyaya. Kuna mmoja azara angaro atatu vana. Anditi vanenge vari vaviri vatatu kana vana here? Iko zvino hatina kuwaranza. Botore kuna ruboni. Sabu karibu here. Hapo. Bwana mfupi. Sabu kwa mmoja hapo. Aba shobeki. Naupita bangani yanu ya mwanachemera muna mreni yao. Zvakanaka iko zvinonda kuchida kutsanangura. Nauye dare. Rakakachamadza. Dare repachibhoro. Munoona nhau inoitika vazukuru. Winangana ukafiwa next to nyao. Kunyango kwakafiwa chero kuna imwe village. Kuna village. Kuna rimwe village. Masiku mai matatu. Kupera kwa mazuva maviri matatu. Maje mudareni. Mvura ngaisanwike pabhora. Amafiwa muno leneo muno. Kunyango makafiwa muno mu village rino. Masiku mai matatu. Kupera kwa mazuva maviri matatu mana. Mvura ichanwika pabhora. Mazi shuga majibesi inapomada. Shuga majibesi ateri anangona tsitsi. Kitangatira wanangona na magamangi wateri. Nango chofea ki. Ateri. Hapa nikangana uira pasha kunduuza ngana. Hapa chofea ki panani kuzidawiri. Chofea ki. Wesa na mainga. Chofea onde star. Kanisi funati iteri kutati. Wewe. Hapa lesinganisi kuna umarira. Chamwita deshi. Zvakanaka. Hanzi mainge maizoti kana kunze kwachena kuseni kuenda kuchibhoro. Muchibhoro maibuda tubvudzi. Mvura yebuda ine bvudzi. Yaita manga utani. Bvudzi rakaita kusungana songa tubvudzi rana adiki. Pachibuda tudimbu twetunyama. Pachibuda zvemvura yebuda yakanunirira mafuta chitoneka. Chitoneka tuma Z, tuma XX netuma QQ tuma mafuta so. Mamazi aikamimba jani zikati. Nekusaziva vamwe vanhu vaingochera mvura iyo vasina kuzviona vaiti vakanwa mvura vanhu vainzwa mudumbu nayo mvura iyi. Nekudaro ndacherechedza pano mukati mematare angu ndamisikidzwa mazita yenyanya varoi analois vailoya bhoro. Zvanzi nasekuru paita Elizabeth asana Elizabeth vaviri. Wekutanga Elizabeth Gwatura. Elizabeth Maindi. Vari kupiwana. Margaret Munyonga. Mai Maria Nyambo. Mai Charles Nyambo. Na iye Maria Nyambo wacho. Hanzi na sekuru
Zamaiti maigara misangano muchiti tinoda kutora n'anga iuye itibatsire. Hanzi kana maiona Maria Nyambo aipinda pamberi kuti aiwa n'anga yenyu imbavha inouya kuzotibira atidi. Hanzi aida kutovharidzira kuti uroyi wake usabatwe. Vari kutirana? Waliwa wesezo enda patayo ngazini waiti wanona madono zitendo sawa ana kutokupa ya makosa. Secretary kunyora mazita. Saka wanola koto waka. Wangu asifike jimuno wafike jimanje. Elizabeth Maindi, Elizabeth Gwatula, Margaret Mnyonga, Mai Maria Nyambo, Mai Charles Nyambo na Maria Nyambo achi. Aripo here arure wao. Sabu kupakazi. Aba hey, Simulai Siugo. Andi munu wese ngao mbere moko. Muna benderoko. Rero gari sigura chimbamba mundu ukapiga nsima rero ukagona mawa chikari chimbamba tolea. Azi nasuno ezware ku nechimbara andi. Okuti munhu akafika sadza rako nhasi mangwana yakamuka chachimunya kachada kupedziswa. Gari chimbamba ai? Andi chimunya ka ndizvoka. Chabwino. Zvakanaka. Chichino vantu vadamuka ndodo nankani yakombezerawo wakukana kuti ife chitapeyaki ngavabwere pakindara. Hanzi ndakuchikumbirawo timu rana Maria nevamwe vavo vakajamba tsvimbo nezuro vagona kuchisvika pano. Gona kupedzerana nenhau yavo yokuda kuti vakamboda kutanga vamboedza sekuru nokuda kuramba-ramba. Saka ndachiuya apa tivari kupedzerana. Kabare! Vafambe! Rero siku la kupayana rero. Hanzi nasuno ndo zuva rokuurana rino. Nyamuna ikwe kupakindara. Nyamuna labaji. Ikangochoka muno ndiri kupa mundu zvichita rini? Ikangochoka muri newa ndiri kupa mundu zvichita rini? Hanzi ndakabva munzvimbo ndisina kana kuraya hwani zvichita rini? hazviite izvozvo. Handisi kuda izvozvo. Kuchoka pale pemanda? Hanzi kubva pasina kana guva kana hwani zvichita rini? hazviite. Ramukai muzungurira apa? Hanzi sungai mese mutenderera apa. Ora. Zungurira. Tendera izvo. Ana ndodo ngapata ndodo kusokoro. Ane tsvimbo ngaabata afamba ane tsvimbo kumberi. Nyamuna ndodo. Aya pira sokoro ndodo, pira sokoro. Enda pamberi netsvimbo iyo. Zungurira katata mwese mukari pasi. Tendera yakadzirima ubva magara pasi. Baya wanibayiro jeneka we bayo ndija. Baya mulai wambayiro jeneka amai. Aye aye. Baya kajembere kana mafuta. Baya kantalamba kana pomada. Hanzi mukuona nhau iri apa pana vanhu ava.
Ava vakatavira ngani ngavasudzorere kudhadhe kamchangu. Asi ngani yao ndikaona vananga na manyozo. Taki hapa pana nango kwasunungura zvakanaka. Pana vamwe vari kuita se vada kupikisa. Na wega pana nango akasipa. Hanzi pana vamwe vasiko apa hasi wega. Saka ine ndofuna kupa. Hanzi mundu akatavira ngani yake ndotsudzura ari fredade. Hanzi munhu akadaira nyaya yake zvakanaka naka ndomusunungura zviri pachena. Imwe atsikana. Hanzi imwe asikana imi. Vazukuru vasekuru ndairaika. Ndaireka. Izi nayo zironda zikamwe. Hanzi muromo munayo hazisi zironda. Ndaira itoni. Apo. Pamwacho. Akangona. Sibona kajana. Hanzi kachi akandakabata. Kabona. Hanzi kari kupiga dombo. Kabona. Marijo. Marijo ndokubona. Manze, iyo karubona. Iyo karubona. Hanzi kari kupiga dombo kanye. Okay, akakumanzera shwadi. Saka tikuirirana ndirika. Akakumanzera. Anika. Saka inzira ibozi. So, ime ndifuna ndikutsudzura nankani yani yaufiti. Hanzi ndakusunungura ipana wenye uroyo waziko. Pana namakanera kundampata. Pana ne nharo ere kuti ndakambata. Pana nharo ere. Ramukari. Mwacho ngasimuke sumuka. Sabu karuboni. Sabu kwari kupi? Mfumo karuboni. Mambo waripi? Mambo wakaenda. Chabulu. Zakanaka. Zero. Kama hapa kwa mwacha kuzama kwa mama. Ini tuh. Ya usara chitara chingu ne vanhu ngauye ka. Uyai katipo tanga pamwe chete zvese tapinda hagoga. Iye akutakura dhambo kuenda kambote ndimbotaura naseko ibuya akuamba achitakura dhambo wanu tese inyaya yebhohwe ndipe paanomwa panapa akatiza nouroyi vacho Itati gogo hawi. Ana achatanga don't worry. Don't worry. tombomira mangwana Zvandoda kuti muita na gogo ka. Ana mbuya. Ngoseni kumashiri kwangu. Ndoda kukuisai ichi muhuro. Sezvizvi. Ndakuisai muhuro. Ndatinyatsogara ndikupe maoko enyu, ndoda maoko enyu. Kwekwesherai muzore maziso enyu. Kwekwesherai maoko. Mobva muita muzora mafuta. Chizorai muso wenyu. Right. Chimwai mvura moti amumedze mungoisa moti pwa. Musaise mukati isai pasaida. Pazirai pasaida. Kana muchimuka nhasi ndo chiperepere kamba kusangana nano sano. Batai. Taurai, muda kutaura. Kana ndichimuka nhasi ndo chiperepere kamba kusangana nano sano. Kana nichimuka
Ndio chipwe nasi andiri kuzona ndio chiperepere anzi. Chiperepere kamba kusangana nano sano. Chiperepere kamba kusangana nano demo. Oi, maoko maviri nachindoisa 1 pokutirai mobva maitange mukuzora mafuta maoko ese ari 2 Makomana hanzi maoko ese ari 2 kana muchimuka nhasi ndo chiperepere kamba kusangana nano sano batai munwe musamedze mungesa mukamwa mupazira apa musamwe pazira apa right taurai kuti handichamuka futi nhasi ndo chiperepere kamba kusangana nano sano nhasi handichamuka futi ndo chiperepere zorerai chizorai uso nemaoko ese maviri chirega kuchimuka nhasi ndo chiperepere kamba kusangana nano sano tanga wano pazira apa nachi chitaura bebe uroi ke halili zino lishangisha uroi andudu ndikuda kuti musumuke mutarise kwatiri kuenda sumukai mobva matarisa kwatiri kuenda kungosumuka chete mobva matarisa kwatiri kuenda kungosumuka tarisai kwatiri kuenda mirai apa nati sumukai mutarise kwatiri kuenda tarisai kwatiri kuenda uko makosabu right mirai gogo Mulu makore mangani? Gogo mulu makore mangani? Andia zeba manangu. Gogo mulu makore mangani? Mwecherezo. Uyai, udakudai modai so. Mumba matenda msacheuke. Mumba matenda. Ande chirege kucheuka gogo musacheuke kana mukataudziwa musataure endai musataudziwa musacheuke endai musacheuke mukataudziwa musataure mutaura na sekuru musavataudze please musavataudze muzukuru nyatsonwa inwa wese upere nekuti vamwe vanga vachinwa vanga vachirutsa vairutsa tunhu tovari kurutsa tunenge tunyongorose
umwe ari kurutsa nyama ndisiro imwe mvura bari ita zvakakurumidza ndisiro shomana right kutura futi tinomukurudzira kuti atarise zvaanenge akurutsa chitora imwe mvura yeuchinwe kuti kana wakurutsa nokuti vambenge vachinwa varutsa zvimwe zvinhu zvavarutsa ndipo imwe mbare tambira imwe mvura inosekuru shiri ndisingavanze pane vanhu vachirutsa ndofunga mune zvimwe zvamusina kutarisa pamwe pane zvimwe zvatorutswa zvamusina kutarisa bhozi vamwe varutsira uko kumiri uko ya pano varutsa vese ndine chokwadi kuti pano zvarutswa zvimwe zvarutswa varutsa urwere huri mumiri mavo mune zvanga zvakagara mumiri nezerere pano wamborutsa zerere murume angari apapa arutsa zerere regirini kuzoita mumwe arutsa zvinhu zvakaida kuita yero zvanhu zvakasangana nebhureki chiri kupi makanda papi kana kachoka kufamba bhozi mona takazotanga kuudza vanhu vanenge vakuti isusu hapana kana kakarutswa isusu teida kuti mubuditse kana kachitotanga kutoningira kuti toipata nofu chitoitora warutsa kachiwa isi totokaona hora bhozi kapi ndokarutswa chingave chicho iwo kachika chiita kuti aukaona but kaita kuti omei nezuva zvakene kaitongatomera iwo okay bye kana chusani ngandipe kaplastic chibate kana kanofanira kuzoenda kuna sekuru takakasiya papa tizosiya manje mino mumwe arutsa kanhu kanyoka pano Amano wanenge chisura fanika ndikanyama kacho kemubohoro hatichaziva mai ndizotaura kuti mwana wada kubatsira mwana chitora mafanidzo zakadai kuti munhu tese muone chinjora machiri ya mukuru rega ndikupeka pepa kakachena chako chake kekuti tokwanisa kuzoona kanhu kacho andi ndaitsvage bepa rakachena ndichiudza kuti handisi kumanikidza munhu kuti ngaatoro asi kune vanhu vane matambudziko vada kubatsirwa vari muno mucheo cheo vamwe vachona vari kushora vachona vada kubatsirwa mira ndipe sekuru akasi kutonzwisisira kuti ya akakanaka kuti mwana anotadza kudya chinhu chine makumbo 4 ine mazera chanorwadza mazera chanyanyisa angari munhu mukuru ndafamba hamwe nzvimbo but kuno kwenyu kuno yacho futi zvisizvo kuti munhu wani kuita vanhu zvondobohwa zvinhu zvacho zvinechitoitika zvobohwa mazera ari kuitira utsinye vana vadika vachadya seko zvine makumbo 4 vari kudya iwe vari kudya vanhu 2 wanyatsomeka shuwa ndiko ka katange kamunyoka kekuraurisa asi mimi munogara kunoku pamaybe munoziva type yezvinhu zvakadai kaika hamusi kutochiziva wande ndozvekundinetsa kuita kunge kamuti kuita kunge iwe muzukuru ndiwakarutsa pawakarutsa wanzwei kana kuti pane zvawaimbonzwa here usati warutsa kana arutsa ndikuti amaya aiwa uyu mukomana usati wakarutsa nepawakarutsa wainzwe ngatimira takadai yai ningirini uyo ngandipe mushonga ndigeze maoko pane pandabata direct sekuru shiri uyai saka zvatoda kuti tichiita ndoda kuti hanzi ava sekuru vada mushonga here vakabata neroko ravo direct ameno muzukuru sometimes unogona usina kusununguka nzoda mushonga kugeza maoko here vakabata direct kanhu ameno wakasununguka here kuti ava sekuru urachi taura matambudziko kurapwa asvika pakuti ichi chikuru ndizvo zvinoita kuti munhu ane dambudziko rinenge rako azvinzwisisa ndofunga patakagara mushorero ari kuita vanhu anoshora zvakasiyana siyana
even ndadaro handisi kumanikidza ende hautomanikidza ende hakusi kutotadza kana usiri kuningira kana usiri kuzvikwanisa sometimes unenge watonetawo nezvauri kuita asi tinenge tida kuitira kuti vanhu variko havasi vese vanenge vari panapa pane vazhinji vanenge vachiita zvekuona ndichakusumudza ndoonochiziva kuti uye pano batsirwa nekuti chatobva mudumbu mako ndowapiwa mushonga asi kune mumwe asingakwanisi kutosvika panapa anotoudzwa zvakaipa kuti aiwa hakuna zvinhu zvaizve asi handiti mukona vanhu vakaungana harisida irori zvafana nesuwo isusu tatobvaona sekuru hatitoziva isati namboya chiziva tucharutsa chinhu ichi totoonawo ndowatotidedza kuti vemone chinhu chandarutsa saka handisuda kukufuta izvezvi handisuda kukufuta izvezvi anogona kutya kamuzukuru wenyu chinhu charutsa kuti chachi futi ndamutsanangurira kuti bhozi ona parutsa pa 1 kurutsa ikoko kunogona kumufizura 2 zvinhu zvafambirwa nasekuru kunoku inhau dzeurombwa dzekushereketedza makunakuna nhau dzakataura dzakawanda taura nhau dzevanhu vanorara nemhuka Alright, imi sekuru samuti chinhu charutswa chichitakura munonzwa kuna iwo sekuru kuti chingava chiri chii kana kuti chii? Ndo zvandava kutoita nekuti uona paya pandataura kuti ndabata direct ndoda mushonga ndotonzwawo ruoko rwangu ruri kunyeredza ragomarara. Saka regati tifambe tizonzwa kuti zvisine hazvo ndo zvaita sei ndo zvakafambira uno ende titomboningiri nezvo zvinhu zvidiki. Saka tienda kuna sekuru tinonzwa kuti chingava chiri chii nezvinenge zvichiitika zvacho. Ndofunga mubongo ndofunga maningi mvura kumwe kwatakaita sakubva patakatanga kunzwa dambudziko repabhoro kutoti ngati kunzwa infect kuona zvataiona izvozvozvo nekumwa kwataiita ndo pandakatanga kunzwa munhu muchiita sechindiwadzana nhasi ndimo munongondiwadza ndosaka ndauya pano ndichitindira kubatsira. Saka mutaura kuti zvinhu izvi makatozviona here imimi makazviona kuti makaita makaanzwa kati nekuti munogona makanyeperwa imi chamakaona chii? Zvokutoona nyama bvudzi mafuta ayaibuda zvakawanda mubhoho rachona ndiro rekugija cheche kana kuti rekudhonza tambo rekugija toita zvokugija zvese saka itobuda nemapaipi nyama yeye nemafuta yaitobuda pambasho mombe dzaitoramba kumwe mombe chadzaitomboramba kumwe. Alright, saka awa ndizvo ndo imwe nhau yatasanganidzana nayo kune vamwe vanhu. Saka imimi zvinhu izvi muchitanga kuzviziva makatanga kuzvinzwa rini? Kuzvinzwa kubatsirwa maprofita. Noti kubatsirwa maprofita zvamaiona izvi kufungidzira imimi kuti mungati nyama iri kubuda umu nebvudzi ndezvemunhu kana ndezvechii makafungidzira sei? Zvanipepeza gozvo zvanditoa. Saka patakatanga kuzviona kusvika ndofunga ngati 2022 2023 vanhu vaiti vakataura papacho zvaimbomira zvemazuva 2 weeks kana wiki zvotanga futi kuita sei. Awa ane pane makore makani zonaita makore makani kuwadzira mudumbu atombodi kana utomboedza kumbotiga timboti kana kutotenga anotoramba kana kubata anotoramba kubata. Saka izvi mune vana vangani vari kudaizwa? umwe wacho mukomana uyu ari ukoyo kabva kadzoka kachimhanyoko nda kuti kababatsirwe kana warara usiku wanotenga mazina mazina wacho yarowanisa saka nomboedza kuwati wakaereswa zvezvi vanogona kumboereswa kana 1 week zvombopera ndabva kwamba washanda kumaprofiti zvobva zvatanga futi. Ano hapana chakaipa. Saka sekuru tasva chakubatsirai muzora nhasi saka moenda pamushonga mopiwa mushonga wekuti vana iva vanofanira kupiwa mushonga wekuti varutse.
Hey!
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.